We are 3 Dots Zimbabwe, your tried and tested advertising company. We offer a wide range of services, including Facebook-sponsored adverts, Facebook page management, Instagram-sponsored adverts, Twitter-sponsored adverts, Google-sponsored adverts, content creation, graphic designing, music marketing and distribution, social media monetization services, social media account management and content strategy. Advertise your business with us. For more information, contact us on our numbers on the screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Zimbabwe ndinonzi Sylvester tauya panapa nenyaya inosuwisa inokachamadza yekutorwa kweupenyu hwemukomana anonzi Leo mushure mekunge arwa neshamwari yake yaanofambidzana nayo inonzi yo Gift. Nekudaro tasvika panapa mapurisa aripo vachitora hombo musikana wake anonzi Prim pamwechete nasekuru vake vanonzi yo Rodrick. Vanga vaziviswa nezverufu rwomukomana anonzi Leo. Kuti tinzwisise zvizhinji regai titaure nemusikana wake anonzi Prim atitauriro zvakaitika mukomana anonzi Leo asati ashaya. Asi chatiri kunzwisisa ndechekuti pakaita bongozozo pakati pake neshamwari dzake. Regai tinzwe zvizhinji kubva kuna Prim pamwachete neshamwari yake yasvika kubasa kwedu ichitizivisa nezvenyaya anonziwo Leo ane zita rakafanira rake rekuti Leo waanonzwanana naye waakasangana naye muri muno mumastreet. Regai tipinde munyaya titaure naPrim uyo ari munguva yekuchema kuhama dzaLeo. Tinoti nematambudziko mweya wenyu Mwari ngaakuzorodzei kuti panguva yakadai mugone kuramba makatarira kuna musika vanhu. Tinoti mweya mutsvene akuzorodzei. Pari zvino regai titaure naPrim. Ini ndinonzi Mukoma Sly. Tiri kunzwa kuti uri kurwadziwa neshamwari yako yatisiya. Ungatitsanangura kuti zvafamba sei? Manzwira ndaita inini nakunzwa midnight because ndinenge ndiri pabasa reusiku ndiri gadi pane rimwe flat. Saka ndakunzwawo ruma nyangonzi mukomana akati atisiya. Ndinzwa kuti zvandikachamadza. Ndikati achi ndozokonfirma kuti kwachena bozi anga ari manheru. Kwachena panoendako. Ndaendako usikwadi mukomana ndamuona akatorara akafukitswa blanketi. Akatofukitswa blanketi. Uchitanga kuzvinzwa iwo mashoko aya aitaurwa nanani? Inini ndanguzwa iruma. Ndangusvikawo pane vanhu vanhu vachingotaura. Vakataura zita, vaitaura zita rake? Zita rake munhu zita rake ndirandoziva ndisazita wangu anonzi Leo. Waizivawo senemu yake? Senemu yake handiziva. Kana kuti anobva kupi kumba kwake? Kumba kwavo kwandikadori anobva anobva Chekutu. Ndomanzwira ndikaita. Zvekuti muno mahana dzimwe hama dzaunoziva dzaimbosangana nadzo? Munomu ndikanyepi. Bozi munhu kuti ndangusangana naye musito but angowirirana ndichimushiya semunin'ina. Paanotadza ndichingomubvita pano wangu katidai. Ukadai sozobuda ndichimudzoreredza mune zvimwe zvaiita zvisingaiti. Zvimwe zvawaimudzororedza ndezvekuti Leo zvekudhakwa mitombo ndochinhu chekutanga. Zvimwe zvese aizoitake vari kunyanya kudhakwa ndochinhu chandaiwanza kutaura naye nezvake. Makatanga kuzivana rini? Nemunhu ndane almost 3 years. Tichingoziyana zvemuseti. Besides kuzivana kwamunoita ikoko pakuziyana neushamwari hwekuti iwo semumwe waita chipangamazano kwaari iye,
ungati munhu anga akaita sei Leo? Leo munhu anga ari bho kudhara history yake ndichangonzwa munhu ainzi aitonamata, munhu aitofambawo nevanhu vaitoitawo zvechechi, maforena, ari munhu anga neruzivo, aitaura malanguage akasiyana siyana, aitaura Portuguese, ndimwe language andonyanya kuziva kwaari aitaura, but handizoziva kuti semunhu handizoziva kuti akapindwa nemweya wakaita sei. Apa tingati anga ari munhu ranga ari violent zvekuti akarwisana nevanhu? No, iye munhu angasiriwe noisi, but unozotowo munhu kana akazonzi atadzirwa, but inini nekutamba kwake kwese handina musanganzonzi Leo arwa nemoyo. Saka wanga uine message here yekuzonzi Leo ari afira apa? Inini pamakuhwa anga achitaurwa aya, pamakuhwa aya ndakuzone ndanzwawo muvanhu ndaingoudzwa ndanzi kunanzi kuna naimbi yebheti, but ninasizive ndepapi. Sakawo inino kwachena ndangomukuma kuti ndichipedza basa rangu reusiku, vandati handingaende kumba ndisina kunatsova nehombo wakakwana. Ndaenda ndichitenderera ndichitsvagawo ndabva ndazosanganawo nevamwe vatimwe timu iri kwatinoshandirawo, ndanga ndichitotsvagawo kune munhu iye bozi vanhu vanga vandiwoneti nenyaya iyi ndomaitikira kaita. Pamasvika ipapo chii chamaona? Inini pandasvika inini vanhu vangu ndomuziva netsoka, anga afukudzwa kunangete but ndomuziva netsoka dzake, bose munhu wandaimboto utanze kuziva kuti munhu wemusiti vane pangu kuti azviro kuti ndogona zvese. Hembe yangu inini ndasingarwadzirwi kumba kuti apfeke semunhu wandoziva kuti vanhu ane rudo, vanhu anoteerera, but wose munhu unoziva kuti munhu haazogoni zvese, pane paanotadza, but kwandiri nekutamba kwake taitamba tichiwirirana ndichimudzoreredza achiteerera, but handizoziva kuti yakazopindwa nemweya wake. Saka apa patingati munhu apondwa here kana kuti afa nekuda kwezvimwe zvinhu zvingangove zvamukuvadza? Uyu munhu atonzi apondwa mazora ndaiti. Maona akafukidzwa kumbeza? Ndaona akafukidzwa kumbeza. Waona wati waona tsoka, makwanisa here kumufugura mutumbi wake? Kwandiri nini kuti munatsove neshuwa yekuti zvandiremera bozi vanhu vanga ndinawo vanhu kutoti ndazosvika vanhu ava vatosvika kare, but ivo variremerwa futi kuti vakwanise kumufugura, but inini ndomuziva netsoka nehembe dzanga akapfeka, but tsoka yake ndinoiziva kuti ndiliyo semunhu wandaimbopa zvinhu zvokuti akwanise kupfekawo ndotoziva kuti Leo. Saka kuti mukonfirme kuti afa mazvikonfirma sei? Maonero ako tingobvunzawo maonero ako semunhu apedzerawo kuti afa zveshuwa, pamwe akarara. Inini ndashedzera ndisvikemo ndashedzera kwa 6 times Leo hapana munhu adaira, vandamudaiso kumusheka so kuti ndifugure vanhu vanga ndinawo vazezawo, saka ndakoti handingakwanise kuti ini ndikwanise kufugura ndikega sezvo ndiri mwana mudiki handisati ndaziva akanyanya kuwanda. Pavanhu vese vanga vachita makuhwa nevamwe vazosangana makuseni, pane here akwanisa kuti angaendesa nyaya iyi kumapurisa ari pedyo? Zvamhai manje handisati nanatonzwa umbo wakakwana, but umbowo hwandanzwawo pane munhu aronza nenhamba dzamai vaLeo, saka ndo kwatava kutongoenda kuti tinzoti vanokwanisa kuwanira. I think zvingabatsira kuti naivo vagone kuziviswa, tokumbirisawo kuti kana muchizenge mawana nhamba dzacho mugotibatsirawo nadzo zvekare, kuti patiri kuendawo kumapurisa kuti tiende tiine nhamba dzacho. Handiti indonzi Mukoma Sly, panapa ndo patinoshandira padhuze nepana 8 pashayikira Leo. Ngatiti dai wangawo nemukana wokuunganidza vanin'ina vako vese nevakoma vari mumastreets, ungavape yambirei kuti kudii maererano nekugarisana zvakanaka? Inini chinhu chandokurudzira kune vakomana vemustreet, chinhu chekutanga inini chine pane shiro yangu ngavasiye
zvekudhata nezviripo zvinokanganisa brain nefuture yako ndochinhu chekutanga. chimwe zvechaungapa sezano kuvanina vako neshamwari dzako ndechekuti futi nedombo tainzwa idombo uchinja ndokurudzira kunyanya vantu vadikurudzira redu sese kuzvishandira nemaoko ako kunoita kuti uzive kwauri kuenda nekwauri kubva. Upenyu iwewe ndiwe muridzi, ndiwe unosarudza zvaunoda nezvausingadi. Kumwe mashoko angu ndinawo handiti sekuziva kwaunoita vanina vako vazhinji vaunotamba navo vamwe vacho vanoti vakauya sei mumastreets zvaunonzwa kuti inyaya inosereresa. Kazhinji kandikaona umuzana zhinji vanokuita mastreets, vanouya mastreets vanhu vekuti vanenge vaita vazhinji vacho vanhu vekuti vanenge vaita zvavanenge vaita pamba vobva vatosarudza life yekuti handichada kugara pamba pane vabereki ndada kugara mustreet. Vazhinji vacho ndosekwenda kwandikaita inenge iri musikanzwa vanenge vaita musikanzwa vanenge vaita kudzimba. Munomboona here nguva yengodzidzana kuti hande tokumbira ruregerere kumabereki vedu kuitira kuti tigone kuyanana navo tive neupenyu unenge unoita kuti tiwanikwe patinobuda tichipinda mazuva ese. Inini zvazvinoita kuna komune mustreet hazvireve kuti ndowirana nevese, but pane vandinoona inini kuti kwavari neropa rangu zvapindirana. Ivavo ndiye munhu andogona kusheya something kwavari vanhu vakadaro, but vamwe munhu wekuti unotiona naye ndepo wangu zvisei asiti ari kuita bo zvinongochiona kuti naye handina nyaya naye dzandakosa kutaura naye. Dai waiwana mukana wokutaura iwo nevakuru kuti vabatsire vana vari kurarama vari mumastreets, waivapa advice yekuti chii kuti vagone kubvisa vana mumastreets vachivawanisa zvekuita? Inini hangu inini pfungwa dzangu inini ndiri munhu akabva kune vanhu, ndiri munhu akabva mune zvimwe zvinhu zvakaipa, but zvakaipa zvina kukanganisa anyone, but chinhu chandikagona muupenyu hwangu chandinoona kuti chinogona kubatsira vanhu vakawanda tikatsvaga Mwari ndogona kuti fambei, ndo chinhu chekutanga. Inini ndo chinhu chakandishandura muupenyu hwangu kuti ndive pandiri panapa. Tikakwanisa kunamata Mwari anotibatsira, ndo shoko rangu inini randinaro. Handiti wataura kuti pane zvimwe zvawaimboita zvausaite asi hauna kukanganisira munhu, ungakushe here namukoma Silai kuti ndezvipi zvawaiita zvaunoziva kuti izva zvakashata asi Mwari vakandishandura upenyu hwangu? Inini ndandiri munhu kuti ndaidhakwa, but kudhakwa kwandaiita ndaiziva kuti ndikabata zvinodhaka zvinhu zvekuti zvinozondipa power kuti ndikwanise kutaura kana nemaclients kana kuti ndiite basa rangu nemazvo. Lakutiwo masituation pane imwe life yekuti unenge usati wapinda mupipeline yekuti ukwanise kukomuniketa naMwari. Kana usati wamo zvinenge zvakutopinda neropa rako kana nekwaukabva kuti kune maspiritual akaita sei, but kana uri munhu wekuti unowana counseling unogona kuti batsirikira, but kune mumwe wekuti ukakansela kuti zvipinde maari zvinatsoda simba raMwari, because nemuromo nemhepo dzikwakaberekwa dzinenge dziri hombe. Pabasa rako raunoita rekugeza mota haumbosangana here machallenges ekuti mapurisa ekanzuru vanombouya vachikusungawo? Inini handizive kuti kugona kwangu kana kuti kudii. Patinogeza mota panogezwa nakawanda, but inini ndiri munhu wekuti ikomuniketa nevanhu vakawanda. Inini munhu wese ndataura naye anonditeerera. Inini ndine chipo chekutaura chekuti kana ndikaudza kana anyone kuti ndarapa kudai madai vazhinji vandopo advice vanonditeerera. Pane chipo chiri mauri? Pane chipo chiri mandiri. But chinhu chekutanga
vanhu vakaziva kuti kuna Mwari unogona kutibatsira. Aiwa, ngatiti imwe munhu auya usikuti Leon ndo urisa zita waLeon Ashayo handiti. Usikuti Leon une shungu dzekuita sei muupenyu kuti ndikubatsire, ungade kubatsirwa sei? Inini shungu yangu inini chekutanga ine shungu yekuti ndikakwanisa kuti ndakwanisa kuunganidzana kuti kamari kangu at least ndogona kuita zvimwe zvamai manje ndiri kuita chipo chekuti ndine 2 mabasa. Ndiri kugeza mota, ndinoita security manero, but ndiri ipapo upenyu hwandiri kurarama ndiri kuzama umaintaina, but ndinenge ndichiita zvese but pane pandinoona panozoita kanenge kunonoka kuti zvinhu zvangu zvinatsoita bhobosi. Mari dzaneizowana dzimwe nguva unowana mari yakawanda, dzimwe nguva unowana mari shoma. Mari shoma inini handa mukadzi, ndina mama vanoda kudya. Iwe unotogara namai vako here kana kuti unogara wega? Inini ndogara ndega. Une paune uloja here kana kuti unogarawo mumastreet neshama dzako? Inini zvandinoita inini ndinogara mutauni muno, pandikawana basa ndopandakugara. Alright, okay. But zvamai manje ndatoona pfungwa dzekutoti ini chero ndichigara kunoko ndikufanira kutsvaga imwe imba kulokisheni kwandobva inini kunoti mari aingu ana mama. Ndichishanda kunoku ndichiisa zvinhu zvangu ndichishanda muchana imba kwangu ndichiona mama uku. Ndo shiri yangu yandinayo. Alright. Pane here project yaungada yekuti mumwe munhu ari kuona vhidhiyo iyoyi akada kukubatsira kuti uitange uite? Une project yakadaro uye munhu yanokuwana sei? Inini project yangu yandogona inini 1 tine chipo chekutaura, 2 pabasa rangu randokuita kunyanya rokugeza mota ndo pane raramo yangu yese. Ndikakwanisa kuti tinatsobhusta tinatsoita chaizvo zveindastria chaizvo upenyu hwangu within mamanzi Mwari vanenge vandibatsira. Uri kushandisa chipa kugezesa motikari zvaunazvo? Une bhaketi nematongcloth chete here kana kuti une mapressure ningirikini? No, inini kugeza mota kwandoita ndoshandisa mabhaketi nemamatongcloth nesip nematyre polish. Sometimes kana zvakadzura unongotenga maspray mawax singodaro. Hamudawo here zvimwe zvingaita zvimasprayer zviya zvimapressure nemahuvha? Shiro yangu ndiyo shiro yandinayo, but zvinhu zvokuti inini mukurarama kwandiri kuitawo ndiri munhu wekuti ndine vamwe vanhu vaneizoberekawo, saka kuti zviite nekukasika ndine kapuresha kandinako kekuwana mama ada kudya, inini oda kupfeka. Alright. Pane phone number here yaunogona kubatwa nayo nemunhu anga akada kukubatsira kuti uwanisirwe zvikwanisiro zvekugezesa motikari? Namba ine yandokwanisa kukupa i0782 230 532 ndo namba dzekuti mukanzi matofona izvozvi inogona kuanswa, because inini yangu inezvarama manje foni yangu yakadonawo saka inenge ichimboita problem. Indiana anodaira ipapo? Anodaira namba dzekuti mama. Good. Aiwa, pakanaka. Alright, tichipedza hurukuro yedu, shuviro yako kune shamwari yako yashaya inonzi Leon ndeyekuti zviite sei? Inini shiro yangu yekutanga dai mukomana uyo pabatwa hama yake aziviswa, ishiro yangu kuzi kana pandamusiya izvozvi I don't think so. Kana pane vanhu paarea ipapo pamaflat paarea ipapo vatikuziva zviti I don't think so kana pane vakuziva. Alright, aiwa, tinotenda nehurukuro yawaita. Tinozoda kuti uzodzoka uchitipa feedback kuti kuna vanhu vari kundifonera vari kuti vanoda kundibatsira, ndo zvatinozongoda kungoziva chete, uye nekuzoona kuti kama wana nhamba yamai vaLeon here kuti vatiti kukwanisa kuzotaurawo navo, kuti nyange patinoenda kumapurisa tofanira kunge tiine next of kin wake mukomana wayo Ashayo. Isusu veSly Media tinoti nematambudziko kushamwari yako yanga yawaunga uchipanana nayo mazano
muchiona mazuva ese mumastreets mumabasa imomo tinotenda Leon. Pane mashoko mamanga oda kutaura usati waenda? Mashoko angu inini ndokuti mwino wangu ngafambe mukare, uye zvizhinji kunyanya aivawanika hama yake pedyo namai vake. Semunhu handizive kuti mai vake vakambouya vakamutora pana mamanzi, patinaya handizozive bosi kuti ndimubvunze zvinhu zvine zvaindiremera kuti pano wangu wadzokerei, bosi akatotorwa akaendeswa kuchegeti ikoko mai vake vakwa South Africa. Patini akazoshamisika mukomana angodzoka. Mama nenguva yakadii naLeo mushakabvu muchidanana? Ndokuti tirizasa kukwana kuti manje nenguva yandomboendana kumba tisingaonani tandodzokawo chii chakaitika sokunzwisa kwaunoita kuti Leo azosvika pakushaya? vana gifi ndikanzoti indana zvinoterwa kungani bwana rinochira brodansi ari kurwa nagifi izi ari kunzi akaita zvekuereva kumurwa panga akarara ndasiya ndekoti yangu yandavanayo kusimbu saka ndanokusiya parodboard tamba nevanhu munhu anozviita zvinhu zvakaita. Anda kupi? Machigeza motikari. Anogezera kupi? Alright. Pawakaudaidzwa uchinzi vari kurwa wakasvikaona vachiita sei? ndatinokacharo panongotomiswa nemumwe mukomana anonzi Mikael. Akanga akuvara nekuti tiri kuona kuti ziso rake rakatsvuka, ziso remushakabvu, uye mumba paanga akarara pane ropa uye nekurutsa. Handinongozviona zvezvizvo kwese aitotaura ari panze apa andatomboona naropa. Nguva kana ndikatopinda mukati unyotora hembe nekuva chaka handamboona zvese izvozvo. Kana vamwe ngandinawo anomboona kana paakakwara ndinoshamisika kuti saiti ranga karandaro racho ndoringa rikudaro. Izvi tikuona mumba panga akarara paatorwa nemapurisa apa paroratidza kuti akarutsa. Zvese zvauna kuzviona here musati maenda kumapurisa makuseni? Ndozviona nekuti aiva nguva yacho yandirazizva manga nemusikana anonzi Koko aiva arimo munhu saka ndaingoti munhu ane chii ane munhu. Paukugarisana kwenyu anogona kutogara nemumwe musikana mumba imomomo iwo usimo ari murume wako? Hazvisipoitika musana yakatouya nemunhu akauya nayo pasiwo imomo. Alright. Ungatitaurire kuti zviri kukubata zvakaita sei kuti Leo haasisi nesu nhasi? Ndikuvadziva nekuti ndanditata kuti ropa ronochinjwa lefe rinogara kumba kutiwo vanhu vavo. Iziva here? Ndasiva vandonyatsoziva asi ndine munhu andaiziva kuti anokwanisa kutsvaga hama dzake, ndiwo pane hama dzake dzasoya nadzo. Ndiye azokwanisa kunotsvaudza hama dzake? Ndiani waunoziva anga achiziva hama dzaLeo? Anonzi Eddie Passports Diner. Passports Diner anonzi Eddie? Aimbomushandira kutengesa pamusika. Anga ane makore mangani Leo? 27. 27. Ko iwe une makore mangani? 28. Mamuchinzwanana zvenyu maigara zvakanaka. Leo anga ari munhu akaita sei? Manganyara kasingamanisa richamusika rozvona ari kuru aitonzwisisa. Panapa manenguva yakadii muchigara naLeo? Ndinogara panapa tada utatu tada wiki. Iwe une kwaunga uchiswera uchiitawo basa? Ndezvekuenda mumba, ndezvekuenda muroti.
Zvaivana pali yangu nditi akanditi ngati chimbochisiyane zvokuenda kurodhi tombosana kugara kuti chitsvage mari yokuti tizowane kuzangaipangisi kana kuwepoepo. Right. Iwo kumba kuna mai ndekupi? Kwaunoti kumba kwaunombodzokera ndekupi? Nyanga kana kubudirira. Kubudirira kunani? Baba. Kuna baba. Iwo akatora sei sarudzo yekuti wazogara kuno mustreet? Taura neni pamwe rufu rwemurume wako runogona kuti zvimwe zvinhu zvanga zvichinetsawo muupenyu hwako zvivhurike. Wakanetswa nehanzvadzi. Ndakamboroorwa pekutanga ndangauya mastreets. Vanonguva izvova vasingaiti. Baba. Ndakaba ndakasiyana naye ndadana mama wangu ndichine mwana wani. Asi handaunyogara ako ndandatsvekera kuti kwanenda kuti mama wangu andotambudzika vanongotitarisira kutopiwa neni. Saka ndikaona ndatomutoro kwavari nemwana wangu vandadzokera. Anopinda kuchigwere vandazosiyana naye futi ngechitunhu unokuharare kuna baba. Vakatidzokera umurume wako. Vana vari kupi? Shamwari yangu yegara kunokuti akazozvisa kupinda kurodhi. Saka iye zvinezvi vana vari kupi? Mwana mai wangu mwana baba wacho. Alright. Dai kwakuri kuti uri kuwana vanhu vanokubatsira kuti upenyu hwako huvandudzike utange panyuwani sezvamanga muri kuronga naLeo, chii chaungadewo kuti munhu ari kuteerera interview yatiri kuita paSly Media akubatsire nacho kuti ugone kutanga upenyu husiri kupinda mumastreets? Kutoka mumastreets ndikwanise kurehabilitwa ndisiye madrugs. Wakatanga rini kushandisa madrugs? 20. Wakapinda sei mari? Drug ramunonyanya kushandisa rinowanika zviri nyore ichi? Isati Kristu miri ndochinchika chandochindizoitakwa. Sei uri kutoda kusiya madrugs iwo? Ane zvaanokuita here zvaunoona kuti hazvisi right? Anoita sei? Kudzikira kusara vangu kamunhu kadiki diki. Kuona zvimwe zvinhu zvisiri izvo. Unobva pfungwa dzako zvadzarelaxa, uzombofungana kumba, uzombofungana anything, unongofunga drug inonogona ukabata mari. Munhu atenga kupi? Iri kuita mari mazuva ano? Kutangira pa5. Saka mari yacho yekuzotenga madhiragi yamune maenda kubhawa usiku mukapuhwa mukakechwa ndo yamunozotenga futi nayo muCrystal. Munombodya here kana maputa madrugs? Unodya zvodipenda newe munhu. Iwe uri kufungidzira kuti kurwa kwakaita Leo naGivi ndokwakaita kuti murume wako aparare? Noti eitira nemazuva chisiku kuita zvekudhakwa. Saka ndingatanga kadhakwa angatukira risopa. Ngari sopa? Toedza kutozvikontrola. Saka tinogara kudoko. Iye zvinezvi mapurisa atora mutumbi waLeo, ucharonga zvekuti usvikewo kwaachanovigwa here nehama dzake?
ndizana ndikukuwaona chikunze kusvika kwanoigwa ndinacho asi kwekuti ndindi kulonera kwawandi handisiti kumakonde kupi. Alright. Saka iwo une pane vanhu vanobatsira vanhu vanenge vakuti handichada zvokuita zvemadrugs, une nhamba here yavangakwanisa kukubata nayo yatingati phone number? Hauna phone. Sati kana tichida kukuwana isusu tawana vanhu vanokubatsira tokuwana sei? Ucharamba uri pano here? Ndiri pano sekunge kwapwanywa kwezvinhu vari kupwanywa vachidzingwa mikoto. Asi avasori dzingo ringori pano. Muri pano apa? Pana pacho unga ndichiripo ini murizevana pacho patindobhadhara tola everyday nisina notibhadharira. Ndikuenda kuroda ndishanda. Muridzi wepano ndiani? Ndikanogara vana vanonzi Wasu. Murume anonzi Wasu? Mukadzi. Anoitawo basa rei Wasu? Anobatsirikana nenhingi yake akatonaka miri yake yazvimuitira musha. Saka rendi inobva kwamuri ndo yaanorarama nayo? Ndiye anogara paimba iri kuseri kwako? Yakapwanyika iyi. Tine urombo nezvaitika kumurume wako. Toziva zvinhu zvamamusingatarisiri kuti zviitike, asi muupenyu zvinoitika tinongotiwo iye azorora. Mwari akusimbisa. Zvinorwadza kupesana nemudiwa wako. Wanga uchitoronga kuti dataita upenyu hwakanaka tiri tese. Tisingataure zita renyu sekutaura kwamaita, munonzwisisawo sei ugaro hwemukomana ashaya panapo anonzi Leo? Vakomana vanhu vekuti vaigara vachinetsana nguva zhinji, tangoti vaigara vachingoitawo noise zvekutoti nesuwo taitongoti ko polisi kana vari mumakanzira vangangotibatsira kuti vatibvisira vanhu ava nekuti vaitita noise zvikuru sei nguva dzemanheru, angava masikati kana mangwanani vaingoita zvavaida. Takanga tosubmitawo konzeni yedu ukanziyawo but hatinenge takabatsirika. Chazongonishamisa ndechekuti nhasi uno mushure mekunge nezuro vanhu ava vainetsana, ndofunga kumapasi 3 koko kuma 4 takatombovatsura tikati munodarirei, pamuri ipapa havatobvumiri, pari illegal, kungoti chete mapurisa edu anenge akutegerera kaari kutiita maererano nemagariro amuri kuita. Tomasurprise makuseni ndopanda zotoona pane mota iri panze, saka pananzwa mota ichifamba nevanhu vanga vachitaura panze ndafunga kuti ipolisi yauya kunosunga vanhu kana kuti vekanzi vauya kunoklina kuseri kunoko. Asi chazondishamisa ndechekuti ndazoona mune kofini mumota wemapurisa. Ndiri kuona mune kofini kudaro ndikati saka zvinotorowo kuti pane munhu anenge ashaya kapa, nekuti noise nasainzwe. Ndakabvunza kuti ofisa chichaitika zvikanzi pane munhu ashaya arimo mukati umu, ndikati what is really transpired kuti munhu azosvika pakuzonzi afa. Havanenge vandipindura mubvunzo, asi chazoitika pane vazongouyawo vachitsvagawo nyaya sematsvagira muitawo nyaya, vakaudzwa mafiro angadai aita mukomana. Asi chinjanyanyoshamisa ndechekuti polisi yedu yemuZimbabwe yokuzogona here kureacta nekuda kwekuti munhu azosvika pakufa, nekuda kwezvinhu zvekuti vaikwanisa kuavoida before munhu afa. Ko vaidii vakanoti vakanongowabvisa wovaisawo nzvimbo dzekuti maybe kana kungoendesa ivhi kana somewhere safe pekuti vanhu ava vangogare, pekuti vasadhisturbana, vasaurayana, vasanetsane, pekuti vanokanzirawo even kana toziva kuti kune marehabilitation akawanda sitereki yeZimbabwe. Government yopindirawo yobatsiranawo nevanhu vakatange vaone kuti hazvinakidze kuti government kana kuti mapurisa kana kuti mabandiko akasiyana-siyana ari muZimbabwe vanoda kuzongopindira chete nekuti pazofa vanhu. Ko vanodii kugadzisa zvinhu izvozvo pasina kuzonzi pane munhu afa or something. Saka zvinhu zvinobata zvinhu zvingagashirike, especially vagari wenzvimbo yaitikira chiitiko ichi. Mangwana uzozoti chichaitika tinoita kuti do spiritual cleansing, nekuti
you end up wakusangana nezvipoko or something nezvinhu zvekuti zvangokwanisa kuavoidika nekuti mumweya wemunhu wangorasika asingatodewo atori mushisho wekutoti mangwana achamuka nchira zvakati. It's unfortunate kuti azongomuka aita achinzoafa semanzuro andaito mukadzi wacho kanga achitaura. Inyaya inobata asi tiri kuti isisu mapazi akasiyana siyana ngaangobatsiranawo nevanhu vachitarisawo vachifambawo munzvimbo nekuti kadotarisa kuti nzvimbo inoi pakati panonzi peHarare asi panoita kunge zifi tiri kumusha makatarisa majurawo dzimba dzavanhu dziri kungosvibiswa watarisa kune mabhodhoro kune chii asi kuchitonzi kunogara vanhu vanotori nemukurumbira vakaita seava vanhu vatori nemukurumbira vari pagospel apa asi muri kungoona maitika aita zvinhu anoratidza kuti hatina kurongeka isu senyika kana kuti sevagari vemunharaunda. Saka tichingokuvira kuti kana kuri kunzi kune makansela or ma-MP or even vabati venhau vatibatsirewo maererano nenyaya dzakaita inge idzidzi nekukasira nekuti vanhu vacharamba vachingobaya zvichifamba zvakadaro. Saka tiri ngoti vanhu ngavasatiregerero, mapurisa edu ngavasatiregerero, ngaaitewo basa nemazvo. Please ini ndanyanya kurwadziwa nekuti polisi yozoita reaction rishoshowa nekuti munhu afa handiti. Saka tiri kuti isu patinoisawo zvichemo izvi zvakaita kunge kunana kanzero nepolisi or nemapazi akasiyana siyana ngavakasike ngavangoitawo instant reaction pasave panodeuka ropa kana kuti kurasika upenyu hwemunhu. Zvichireva kuti vakomana ava vari kugara muno mutauni nepamusaka pekuti vane mukoto mavanogara vakawanda. Vari kutogara muno mutauni nekuda kuti vanogara mukoto vanenge vakawanda. Handizivi kuti ndo yange yedu here kuti vanhu vanorarama vari mumukoto. Tiri kuti isu kana vanhu vasina zvikwanisiro zvekunge vachiita hurumende inge vabatsirawo kana even polisi inge vabatsirawo kana kurunzi kungava kumaprison chaiwo chiko kana kurunzi kune nzvimbo yekuti vanokwanisa kungorarawo vachimuka mangwana vachienda kwavanoenda vangovaisemo mekuti vanenge vakachengetedzeka tiavoid kufa kwevanhu nekuti right now kufa kwavanhu muZimbabwe kwakuita kunge zifi zvangowana achirawo so isakakura tichinzwa kuti kufa kwemunhu kunotyisa ende zvaityisa kare asi izvezvi wangonzoti ndingabayiwa nebanga apafa ndingabayiwa neapa afa. Muno muZimbabwe tataona nenzvimbo dzekuti unotonzi iyo nzvimbo yafambwa manheru nekuti unozotopondwa. Kumapurisa edu nemasoja edu ari kupiko basa ravo rari kumboita nderei kana kurunzi vasinawo nguva yekuti vanokwanisa kupatrola vachitarisa nzvimbo dzekuti dzinonzi dziri kupondwa vanhu dziri kufa vanhu pasina action kana kuti reaction yavanoita. Kupopotedzana kwavanogara vachiita kuya vanenge vachipopotedzana dziri nyaya dzei kazhinji kacho? Pamwe pacho unotoona kuti inyaya dzisina nematuro. Unozongoona kuti zvinenge zvinoratidza kuti zvinenge zvine chekuita nemadrugs neprostitution mukati nekuti ukada kutarisa zvinhu zvacho nazvo nakunyanyisa kurongeka kwekuti vanhu vari kungotsvaga zvavo pekugara zvekuti vabatsirike vachitsvaga mari mudhorobheni. Zvinhu zvekuti varatidza kuti zvine kamusikaanzwa like handiti. So vane kakuchallenjana kake kuti ini ndindite masimba ini ndindozodai nekuda kwekuti pamwe pacho unonge uchitotya kuti pamwe munhu angona kuzojamba kwakuti masikati wangu uchiti chii unozopedzera wangotarisawo nekuti tiye tisinawo simba. Hamuna kusanganawo here nemaincidents dzekuti munobirwa notinonzwa kuti vanhu vanoita zvemadrugs vanenge vakutsvaga mari dzekuti vanotsvaga madrugs vopedzisira vakubira kana hama dzavo chaidzo? Maincidents aya akamboitika kumashure uko ekuti vanhu taibirwa asi takapedzisira pasisina chaibiwa then vachingogara zvakadaro. Tinotenda nehurukuro yenyu. Ndinofunga mapurisa wacho achaitawo reaction necancel kuti pabviswe muridzi weipapa anotanzwa kuti ndiwasu ndiye anotorengesa vanhu vanouya vachiita zveprostitution ipapa. Thank you so much. Maita pako nekubvuma kutaura nesu. Makasimba here nguro? Abva vanyarara. Tiri kumbobatsira tiri ripota tinozonyaya vakomana vaurayana vari papapa. Maita basa. Muri yeZimbabwe tiri pano kuma avenues kunove kwanga kuchigara mushakabvu anonzi Leo anga achigara nemusikana wake panapa nevamwe vavanopinda navo panapa vachigara vese. Iri imba yavanorenda kuna Waso. Muridzi weimba inei vanobhadhara dhura pazuva rimwe chete asi chashamisa nekushungurudza
mudzimai wake ndechekuti Leo akarwa naGift. Mushure mekunge varwa hazvisi kuzivikanwa kuti chii chakazoita kuti ashaye, asi nyaya iripo ndeyekuti patamuona isusu mutumbi waGift taona kuti ziso rake ranga rakazvimba rekuruboshwe rakatsvuka richibuda ropa, uyewo zvekare mukatarisa muno unoona pane ropa riripo apa paanorara pachimubhedha chavanorara, uyewo pane apa patiri kuona kuti pane marotsi aripo ari kuratidza kuti ndo zvazoitika kwekupedzisira muupenyu hwemukomana anonzi Leo anga achigara panapa aine musikana wake watanga tichikurukura naye uyu. Kana pane vanoziva vaine umbo hwekuti chii chaitika kuna Leo, makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen kuti mutiziviso ndezvipi kana umbo hwamuinawo, kana kuzivisa mapurisa ari pedyo, kana muine muri mawitness anoziva Leo uye nepakatangira nyaya yakazoita kuti varwe, mozivisa mapurisa ari pedyo nemi kuitira kuti vaita izvi vagobatwa nemapurisa, nekuti hakuna munhu ane mvumo yekutora upenyu hwemumwe munhu zvisinei kuti anogara kupi, anoita nezvei, uye upenyu hwake wakamira sei. Zita ndonze simbi yebasa. Sylvester Tafumanei, Paslai Media TV, Mazvita. We are 3 Dots Zimbabwe, your tried and tested advertising company. We offer a wide range of services, including Facebook-sponsored adverts, Facebook page management, Instagram-sponsored adverts, Twitter-sponsored adverts, Google-sponsored adverts, content creation, graphic designing, music marketing and distribution, social media monetization services, social media account management and content strategy. Advertise your business with us. For more information, contact us on our numbers on the screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dog Bone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.